ndasvika pakuruka motikari dzadzapfuura zvimarifti papa nedhidhu bike yanga iripo kanza mari makwira dhidhu bike ndani nadzimai vangu but mandigabhokwira dhidhu bike tiri vanhu vaviri uitatu maida kuenda paconzession okay and andokutakura ndotakura ndiri murodhi meyanhu mandataura kanyaya kangu asi zviri kupidzwa motobhiki panapa tiri vanhu 2 unofanira kukudzwe vanhu 1 nadhiraiva wacho kandine motika kumbowa kubhati yangoramba kungostata anza munogara kupinga ndogara game park uko and alright ndina mechanic anogona kugadzira motokari yenyi ndipe phone number asvika paconzession ini phone number dziya tadzoka kuya ai hana kundifonera ina ndakumufonerawo ndangozoona atosvika namakanika uye anga baba tatoya ani mandiziva ngati kandiyo makanika ndanichaivawo zvakanaka motikari yenyu inokirenga here ngati inokirenga ngatipe maki kumanomba maki unoda ke inoita kuzoti vhumu yaramba anza baba toda bhatiri nomotostereki ndomananaona masikana akandipe bhatiri mabhatiri nobva ndipa bhatiri yere zvinongoita seizvozvo vakandambwa ndo vakanditsura ndokuzoya pandaona mumwe wavanosenzera wacho anonzi moyosi mudhumeni weZLT yati kuna vanhu vari kumba kwako kwavaya panapa achiti vanodechi ndibatsira kugadzira motokari asi kwakanda mwari wakanditsura ndaorit ndokunaya navo vakomana vakavatu anza kweminda kanza panapa taida isusu plug spanner ndiyotove nayo ndakatonotenga pamakatora kuda plug spanner iyi napadare rakapfuura nendaitanga naindabudisa nanhasi ndakazoti ndotinocheka futi motokari muyanya tustroke yangu hamuna mamaspanera futi hamuna iyo dzimwe dzingurikuda mapatsi pamotokari yangu futi hapana ndikati ndichandikwa mambo ndosaka ndauya ipo pano baba ndauya pano chief motikari iri kupi iri kumbako kagame park ndishi motokari iyo bata yaita wiki baba zvakwana ndapinyererei inini ndizvo kugara kwandakatiita panapa kutogara kutomanikika ndobva ndakangorara nemakumu wagara zvavo kugadzira ndakagara zvangu nemakumu ndakapiwa namazikana ndaigotenga ndaiziva kuti motikari ichamukati ndotenga kana motikari yangu kugadzira mamotokari ndinotimawanaka yati vumutonotenga kandesa vakazouya vakakirenga nebhatiri nyuwanika ramba umo ila chingoita zvanga zvachita iwaya tatataura nchiti kana vapedza mari yacho yakanga kumbowanda $20 ndoyavaida ndokuti kwai motikari yenyu haina kufa saka chamunofungira kuti vakasunungura pamota ichi mukaona zvayaitwa izvino hamubvume kana handizizi motikari handizivi makaziva sei kuti patohomabadzi ndakatori pakatohomabadzi indati handizi kuti pakatorwa here chinhu nokuti chinhu chiri chandakazoona chisimo motokari tustroke pasina nemamwe asipana hapana saka ndakazoti pamwe mabhazi apa pane pasisina manyoresa apa kuti muda kuti vagadzire motikari saka tinobvunza kuti kana tikamuti inonogadzira mota iyoyo imuke une chokwadi chekuti aneimutsa yakati ichatourayiswa wese ipapo ndobhototangira manje kuti ndandatora tsotsi manje tochita keroni kuti howaiti zvituru makanika usi hakuda kundiparadzira chinhu changu kana motombo orai zvakanaka takuda kuti tikupa maudhasi pana zvino zvaasipo mhindu mverechena nditi hapana chikonzero chapiwa asi nyaya iri pachena vari kuripota kuti ndo zvakaitwa asi changoipa chiri panyaya yenyu apa ndechekuti hamutoziva kuti anogara kupi
isu toda kumupa order yekuti ngagadzire judgment inde kuti Mindu ngagadzire chi motikari ndopatinotangira asi tinoenda panani nekuti hatizive imamuzive address yake isu hatizive address yake kana totuma mupurisa nejudgment tinomuona kupi foni dzake muna mupurisa uyu aipo uyu andoziva tinomuona asi kai mamati handizive kuti anogara inini tora chokwadi handizi kuti anogara kupi asi mupurisa anoziva unoziva paanogara seke imakanike yaangazomakanira mwenyewe anyandiri kuteroko makanika asi padarira pure zvakanaka panyaya iyi hapana mukwikwizi haana kutaura chikonzero chekuti sei asina kuuya asi muridzi mumhanga ari kutaura kuti inini ndoda kuti motikari yangu ita sei igadzirwe saka dare riri kupa order yekuti Mindu Mvere Chena anofanira kubhadhara chii anofanira kugadzira motikari kutanga within 2 weeks kubva nhasi tofanira takuona kuti motikari yakuita sei yakugadzirwa manzwa saka munomutaurira kuti ndo zvabuda mukoti iyemi munoenda naye neshoko iroro kuti kubva pari nhasi kusvika panoperera 2 weeks tinofanira kunge takupuwa ripoti kuti motikari yakugadzirwa yakufamba right. Kana pasina izvozvo icriminal case because pane ucriminality uripo. Of course, it's natural. It's natural. Kana kuuya mari yekoti nemhosva yekutsora dari kusauya kupi kudari mbudzi yedu, right?